The post-election crisis in Mozambique vakomana yava kuenderera. Zvatagona panguva ino, protesters panguva ino haasina vanhu vari kuvastopa, law enforcers. Ndoda kuti the law enforcers have also joined the protest already. Sanavana mashoko ationa kuti panguva ino everyone is now looking kuna Frelimo vana Filipo News nana Daniel Chapo kuti vakomana ava vachingobvuma zvavo defeat varove pasi. Sanavana mashoko pane chitiko ava chiri chashamisa vanhu veMozambique chaitika muzvananidziro nokuva subscribe or like or turn the bell icon. Chipinda panapa paendo Chichi Radio vanoposta mavideos amuri kuona ekezirudi kaMozambique vakudanyura chiti Viva Mozambique yesterday. After arrest of several protesters, they ganged up and invaded the police camp, abducted and detained the officer in charge, and now demanded exchange of prisoners. The spirit in Mozambique is adorable, a story of a professional security service and a peaceful citizenry who don't tolerate manipulation. The police officer is seen being released by the protesters after the citizens were released. Tomashoko anamdanyiko panapa sombukura mfito kuti aiwa protesters andu vamuwa kabatiwa unoita kuno capture officer in charge kuti kana mchida kuti officer in charge enyu aregedzere tange matipa exchange ani mamwe protesters edu kutoreleasai zvitwa zvatinoona kuti these protesters they are challenging vakomana vemutemo ende vachitohwina ende vakomana vemutemo vanyazokuziva chokwadi kuti edu apa tingada kumisana kubata maprotesters, but these people they are right. These people they are doing certain things zvinozoonga kuti it will bring change munyika yavo yeMozambique. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiro ichi. Kunyange mese medu sono subscriber, like, pamwe chete nokuturn the bell icon.